Tone. Hello, Pastor. Yes, Tete Mamukase. Tamuka Mamukase. Yes, ndakukunzwa zvakanaka. Aiwa tinotenda Mwari. Kwakadikumba mabasa toti happy Easter. No, Mwari ngakudzwe. Tichipembererawo Easter iyoyi. Tinotenda kuti nemiwo muri kufara nevateereri vose muri kudziva zvakanaka. Aiwa tinotenda. Masvika. Right, mukana ndiwo uno madzinzwo nyaya dziri kuitika mudzimba idzi. Tinotenda Tete nemukana. Ndakutanga kuti ndifarire vateereri vedu vari kutinzwa. Vari kutinzwa vari kumaredhiyo mudzimba nevari kutiona live paFacebook. Mwari wekudenga ngaakuitirei zvakanaka. Uye ndichitendawo Dr. Choga nekutibatsira kusvika pano. Tinotenda kuti vaita mahwekwe naDr. Choga vabatsirika chaizvo. Ndoda kutanga nemashoko ekuti chinonzi relationship kuva hunge muine hoche muri vaviri. Nekuti kana pakati penyu pakasava neconnection, relationship iyoyo inotanga kudefeatwa nekuparadzwa nekuda kwekuti iyo inofidha muconnection yenyu muri vaviri. Chinoita kuti marriage inakidze iconnection. Kureva kuti unofanira kuva nechokwadi kuti wakaroora kana kuroorwa nemunhu wauri emotionally connected naye, mentally connected naye, and even physically connected naye. Zvobva zvanobuditsa social connection. Saka ese atinoti matrust issues aya atanzwa vamwe baba vachichema nekuda kwenhau dzematrust issues. Zvinobva pakuti there is not that connection. Saka muri married on a document but hamusi married emotionally. Yet document ramunonosaina muchinzi marorana ihurumendeyo hazvinei nemarriage. But marriage chaiyo ndimi muri vaviri. The moment yamunotanga kunzwa kuti connection yenyu inenge yakudzipurika, yakubvisika, ndopanotanga madivorce nemaseparation. Mozosara mumhanya kumakoti but makagara madivorce akare. Saka a couple should fight for their connection. No matter what, zviya zvekuti kunyange mukatanga kufila kuti connection inenge yakuda kubvisika, chiregai kumirira kusvikira totally disconnected. Chibva matotanga kurwa nayo ipapo connection iyoyo kuti ngaidzoke. Why? Because iyoyo ndo marriage yacho. Saka connection zvainoita Tete inoti kana ikanoti batanei mushe inonoita kuti kumwe kwese kunotanga kunakidza. Senhau dzekuparidzirana dzachingotaurwa nevakawanda nhasi, nekuti idzo nharidzo dzacho dzinosiyana. Kune nharidzo imwe yekuti chinangwa ndechekuti mweya mutsvene ngauburuke uzadze vanhu. Imwe nharidzo ndeyekudzinga mweya wetsvina muvanhu. Imwe nharidzo ndeyekupa. Saka dzinosiyana. Saka kana dzoparidzwa hauti musoro kuti mweya mutsvene uburuke pouya wakagarwa nesimba rekudzinga madhimoni bedzi. Kana kuti paunoda kuti giving pouya uchiita deliverance. Saka unopa mharidzo maringe neatmosphere yaurida kuti icreate. Saka munozoona kuti pamharidzo idzodzi manje vana vesangano vane magariro avanoita muchechi. Kana uchiticha unenge uchida kuti munhu wese anga akagara pashi akadzikama, rusha ruchiita rushoma, vanhu vachingonyora manotsi. Paunoita deliverance uri kudawo vanhu vanenge vachiteera mamini pachiratidza kuti pakaipa nhasi pane mweya wetsvina unofanira kubuda. Saka every action inoitwa nemwana wesangano ichiresponda kumufundisi inodetermine connection pakati pemuparidzi neari kuparidzirwa. Saka kune mamwe mamuvhu zvekare Tete anogona kutokuudza kuti hapasisina connection pakati peari kuparidzirwa neari kuparidza, but yango formality.
nekuti zvayangosa nderegai vaparidze tende kumba. Semamuvha amanzwa ekuti mumwe anogona kuda kutarisa kumabvazuva, mumwe achitevera akatarisa kwaanotarisa. Anotsanangura a disconnection kazhinji. Now disconnection iyoyo inoumbwa sei? Inokonzerwa nemagroomings mamwe atisingakoshese isusu vana baba. Ichokwadi tete, ndoda kubva ndadzokorodza kuti chechi inogona kutobuda mumweya kana mufundisi akauya asina kuchena musi iyoyo. Zvekuti mufundisi akauya akapfeka njombo nechikabudura nekatisheti ukari kuzviti mufundisi, unoona chechi chese kana mhari dzomusi iyoyo haina chavanozwa. Kwangokomenta kuti konai chikabudura chimufundisi chavakapfeka ichi ndo chifundisi chacho here. Saka munoona kuti inini ndiri murume ndisati ndada kunoparidza ndine mapfekero, mazvishambidziro andinoita ekuti kana svondo ikandiona kutozosara ndotiita amen, but iye anenge atoikwetsura kudhara. Saka ndiri kutenda kuti tine vanhu vanogona kubata zvinhu zvine madimikiro azvo, nokuti tiri kutaura zvakadzika ipapa zvekuti akachenjera ari kutopona ipapo. Saka iwewe ukati kana unogeza katatu pavhiki kana kutozogeza wakwenyu waunza nai baba manyanya chinogezai, but uchida futi kuparidza watoone problem. Because kana uchipinda musvitsa, number one, isu tinotenda kuti uri kupinda uchiziva kuti uri kugara nemumwe munhu asiri wewe. Saka panenge poda ma-ethical natural mind anokudza kuti haugone kugara nemumwe munhu usingaconsiderewo zvaanofarira. Number one, kana uchigara nemumwe munhu mumba, kugeza ngaive tsika, uregedze kuvhundutswa, uregedze kumanikidzwa, uregedze kuudzwa. Mukanwa ngamukweshwe. Chakatsika inoita kuti unogara naye agare zvakanaka. Saka problem inobva kuti uri munhukadzi uri kugara nemunhurume, uri munhurume uri kugara nemunhukadzi, but kugeza kwako kune kukakamira. Muchanoona kuti zvinonodifita futi that connection. Nekuti imimi muri vaviri ndinogara kutaura izvi tete, kuti rudo rwuye rwatinopinda mimbe mukati rwebonde handirwo bedzi runodhitemaina kufara kwevakadanana, but pane a social life inoinclude money, grooming and age. Zvinogona kuaffecta even your intimate affection. Saka ndiri kuti age ikatanga kumhanyisana nemi, intimate affection inoita low, zvichionekwa nekuneta, miri yasakara, nekuti makuenda kunochembera. Zvataa kuchiti kuna ana baba naana mai, a little exercise benefit. Saka muri kapo musamhanyire bedzi kungoti ngatipindei mukutandara, but also enjoy ma-exercises muri vaviri kuti mugone kudifita age. Iwe uri baba, zvikuru sepaunonoti 40 years kobo, farira kumhanya, farira kutakura zvinorema, farira kungodikitira-dikitira. Mokutsirana namai muchibatsirana, muchimhanya, muchidikitira, muchidii. You are now defeating the enemy of age inogona kuaffecta your intimate affection. Mabva ipapo, mova vanhu vari well groomed. Nguva yekudresa ngaifarirwe. Zvokupfeka-pfekai zvinokufadzai muri vaviri. Mukadzi hauzvipfekere, unopfekera murume wako. Murume hauzvipfekere, unopfekera mudzimai wako. Mese muchiva shamwari. Pakuti kana murume akatenga chikabudura, haagone kuchitenga kusvikira avashuwa kuti ndo chiri kudiwa naadzimai. Murume akatenga bhutsi yaapfeka, haaitenge kusvikira atenda kuti ndo inofarwa naadzimai. Nomudzimaiwo achimhanya-mhanya kutsvaga kuti isiketi dzipi dzinodiwa nababa, mabrauzi apa anodiwa nababa. Muri kucreata inonzi connection yevakaroorana inosaka mulaste longer into that marriage. Mabva ipapo muva vanhu vanokutsirana kuti mari iwanikwe mumba. Nekuti kunyange tikaudzana zvese zvatataura izvi, mari ikashayikwa, tete Bible rinoti money answers all things. Kunyange zvikadzibatana nazvokudii muri majaya, tine macouples akasvika pakuti vazofamba rwendo rwemarriage vakagumisira vakuva vana only because of lack of money.
saka tinogona kuudzana kuti aiwa mari yanakara basa kudarika ndochikwapuro. Let us be realistic. Iyo mari yacho ikashayikwa kusvika palevel yekuti munopedzera maita give up, rudo rwacho kunyange zvikanzi rukapisa rukadii runogona kupedzera rwaserera. Saka be very very balanced when you look at marriage. Musave biased to intimacy, musave biased again to money, musave biased to age. Take all those three things and balance them. Namwari wandinokuudzai muchaona kuti svitso yakanaka uye Mwari paakaironga aiziva chinofadza vanhu. Ndoda kuti ndidzike zvishoma tete. Chinhu chinonzi trust chakakosha mumba. Make sure you build it and make sure you don't destroy it. Once it is destroyed, kuimutsa makata tete. Ndibvunzei ndiri pano. Pana baba vataura vakati tete ina dzimai vangu trust hapana. And izvozvo tete mukaona wagona kuconfessa that way in marriage. Nesu vanokubatsira kutonyora manotsi pasi type engine yacho kuti iyi amakata kuimutsa. Because marriage isina trust yakafanana neengine yamunoti mapedza zvese kuruka but yoshaya petrol. Even mukati yakanaka mugoikwenenzvera kutsvaga mapatsi nei, as long as isina trust, that marriage is not going to move. Saka every couple vari kundinzwa nevachazoda kupinda mukati memarriage, make sure that you build your trust very well. But how can we build that trust? Number one, kune vanoda kunyora. First of all, respect your partner. Respect inoita kuti uve munhu anoconsider zvinodikanwa, zvinofarirwa, zvinoafekta, zvinobhohwa nezvinonakidza mumwe wako. Kuti kana wochireacta kana kuzvipresenta pamberi pake, you are considerate. Kuti kana ndikatsenga ndichidai, iye achanzwei. Ndikataura ndichidai, iye achagumbuka achafara here. Hauchangorase nazi kungori kutaura nedombo, wakuziva kuti uri kutaura nemunhu anofema. That's respect. Respect yaunoda semurume kana semukadzi haiuye nokuti waida, inotanga pakuidistributa iwewe. Iwewe kana ukachipa waunoda respect, wadyara munda uchakuberekera chibagwe chakafanana nechawadyara chinonzi respect. Nekuti haungadyare maranjisi okowa maremon. Nekuti rudo munda, every behavior that you do in a relationship, it is a seed. Ukadyarawo maremon mumunda werudo, unokowa remoni. Ukadyarawo aranjisi, unokowa ranjisi. Saka respect inotevera kwainonodyarwa. Kuna kuti inonzika ndiro kanoenda kunotaka mweya. Ndo zvinenge respect. If you release it to your partner will release respect back to you. But aripotate abnormal situation, ekuti unogona kuedza kuisa respect kumunhu agotadza kukudzora respect. Kureva kuti wapinda marriage nemunhu asiri maritally, ethically groomed, idisaster iyoyo. Pakutoda kuti dai tawana mukana wekubatsira munhu akadaro. Nekuti relationship inenge motikari. Motikari yega yega inonzi yakufamba mahighway. Even yagadzirwa engine yarwa suspension inoenda kuwheel alignment. Kuti mavhiri ese ari 4 ngaachiva in sync, ngaachiwirirane, ngaapinde mudirection 1. Nekuti kana even motikari yagadzirwa zvese, mavhiri ekumberi akatarisa kuleft, ekumashure akatarisa kuright, you never enjoy that car. Saka ndo zvinenge marriage. If you release respect, pane alignment yekuti iye wauri kupa respect yacho ngaidzosewo nekwauri. Munoona unotaka kunakidzwa. Iri rwendo rwekubuilda trust. Saka wapa respect yako, chiva nemunhu kana kuti chiva munhu ari honest. Honesty tete haitange paunoireleasa kune mumwe wako, inotanga kwauri iwewe. Be honest to yourself before you try to be honest to another person. Saka tinozoita dambudziko tetere kuti tine vanhu vari kuzama kuva honest kumurume kana mukadzi wavo. Ivo vakatadza kuva honest pachavo. Unopinda mumarriage nemunhu waunonzwa kuti haumude, but zvichida wakapindira mari, you were not honest. Now wakutadza kumedzera marriage yaya.
vakapinda marriage nokuda kwokuti vakafila kuti zera ndo rakukurira wamunhu wokuti waadesperate kuda munhu wokupinda naye mumba but usingade munhu yeye wakustrugla kumentera marriage iyoyo. Amen. Yourself. Saka honesty tete ndoda kusimbisa vanhu vari pano nevari kudinzwa nevachandinzwa. Be honest yourself. Pinda mumarriage nemunhu wauri kuda. Pinda mumarriage nemunhu waunoona kuti kunyange zvikanzi zvaoma, my love is still connected to him. Honesty kwauri ichava easy kuti uzova honest kwaari. Na wabva pahonesty ipapo already muchaona kuti maatobuilda trust yenyu. Makutanga manje kuplasta imba inonzi trust nefaithfulness. Faithfulness tete ndichipedza kuva munhu ane njere dzinoti kana ndiri kwandiri ngandiite zvinofadza mweya wangu. Nekuti hazvigone kuti nditi ndiri kuSouth Africa murume ari kuZimbabwe ndoti haasi kundiona rega ndiite zvandinoda. Wakuuraya trust iyoyo. Faithfulness is like whenever you are going and wherever you go, just know that your purity is important to your partner more than your physical presence paari. Saka wapedza kuva faithful, mobva matora roofing inonzi Mwari, mobva mairufisa svitsa yenyu. Chanakira Mwari tete ndechekuti anokupai kugona kutsiurika. Kutya Mwari kunoita kuti utsiurikewo. Saka zvese zvakabuilda izvi ukachishaya rufu inonzi Mwari munogona kuita but mugotadza kusvika papiki. But Mwari ikachiva rufu nekuti Mwari ndiye muridzi wesvitsa, ndiye akavamba svitsa, iye ngaachikepe svitsa yacho. I know with these few words uri munhu anogona kubatsirika forever. Zvekuti tete ndichisvika pandinopedza mazuva andataura bezaya kunyange zvikanzi handichadzoka futi kuzotaura pano, akachenjera akabatora mazuva aya anofadzwa nesvitsa yake agotenda Mwari nokuda kwomweya anogara naye. Nemazuva aitete ndokutenda nemukana maita basa chaizvo. Aiwa, nesuwo tinotenda Pastor Elijah Motowashe. Amonika musati maenda mukatipfigirawo nemunamato. Baba, ndinokutendai nemukana mukuru kutaura kuvana venyu, kutsiura vana venyu, kusimbisa nokuvadzora. Ndakukumbirira Mwari kuti mwene mwandidzwa ngaachibatsirwa nemi kwete nesu. Imi Mweya Mutsvene chipinda mukati meimba yavo, mugare mukati memisha yavo, muvachengete chaizvo. Muite kuti rudo rwavo rwudzame rwuwedzerwe, vabvisire mweya wakaipa, varambe vakamira pakati penyu, nekuti muri Mwari wechokwadi, nezita guru raJesu. Amen na amen. Yeah. Amen. Aiwa, tatenda Pastor Elijah Motowashe kutipedzesera chirongwa chedu uye chikamo chatinoti domestic issues, tichivimba vari mudzimba makomborerwa nemashoko anodziyayo. Hapana chekuvedzera kana chekupungura, asi kungotenda Mwari neshoko iri. Tichivimba kuti Mwari vachatitirawo zvakanaka mudzimba dzedu. Muchirongwa domestic issues tinomirira pano bakwetu. Siyambonga-ke uPastor Elijah Motowashe. Sigqibela-ke uhlelo lwethu lapho esicina-ke ngelizwi likaNkulunkulu njalo-ke sibusisela-ke imendo yethu. Sethemba-ke lathi uNkulunkulu uzasenzela-ke okuhle kiko konke-ke esikwenzayo. Mwari vekudenga vave nemi, ini nemi vateereri kana Mwari vachinge vatitendera. Ngatibathanei musi wechipiri manheru nenguva dza9 o'clock. Bakwetu bekuinjabulo-ke ukwetsalani-ke kulumsakazo kusukisela-ke ngesikhathi sika3 kuze kube manje. Mina nawe mlaleli, nxa uNkulunkulu esivumezile, asibambaneni ngoLwesibili ntambama ngesikhathi sika9. Ndinonzi Tilda, mbe nokuthera kwakanaka.